tikasvika pasabhuku asi takaona zvakakodzera kuti tinde pasini pamunda pachona. Saka tichiasesa isu sedare semhuri mbiri vari vana vemunhu wani sekuona vari vazukuru vese panhaka yavo yasekuru vavo avo pakusigwa kwacho naWilliam, taitaona zvakakodzera kuti pasawane anosara asina chaakabata. Saka tikange tapa resolution yekuti dei vaititendera kuti dare ribatsirike vabatsirikewo semhuri vaizogurana nepakati uyu twambano Mr. Puma asare likishi yevadea yakai lava dava vaimapekere ngula manwa vavo taita izvozvo achatsanangura ake uyu twambano nanzani gugu anoratidza kuti decision iyoyo akaiwa ake asi anoti haana kugutsikana. Saka akazofonera imwe hanzvadzi yake twambano hanzi Stefan wacho ndakataura nayewo pafoni ndikati anoisu decision yatataita sedare ndekuti vagurirane. Iye akati Stefan ndokupi ona hii problemu zayenza sakana sasa samnadisi ngoba wena sesikufake kupicture ukuthi ulokuzi into zakho zihambe kakuhle. Sifonele Stefan ukuthi asimazi how will it be Stefan wangu but ungena kuwo gogo andiwona ufuna i-ownership yelende elamangcwaba part of amangcwaba kababa wakho nomama wakho manje why uStefan esengena ngayo because ungadinga uStefan at the end of the day thina uStefan azimazi even ukuwitness akan witness angimazi akazemboni lezi abo uSmile engambonayo andi ngiyakwazi ukuthi uSmile ngiyamazi. Saka isusu sedare apinza Stefan wacho takamuudza kuti Stefan munozvagwa sei akati muchakamhamba tikati hano isusu zvedu hatidi kukudza kuti uyu panyaya iyi apa hapindi as far as this inheritance is concerned because mwana wani wamai imi ava takaona kuti vaibenefita through uyu. Chimwe chinhu choda kuti chiitwe apa mambo chero dei vazoningangira nditika muri iyi ngairatidze kuti vane ukama havasati vakuda kuvehama ava hayo munhu akakanganisa ndiyo vakomana apa ndo vakarasa nyaya yekutanga because unoona secret iripo kana oyo akataura achisvika pana apa akakura pana kai akakura pana iye uyo anga ari mudiki uyo hapana chaasingazii chaWilliam ushu akakura paDDF namutara makaizo hapana chaasingazii chokwantini hapana chaasingazii chazvishoma shoma ushu vakomana ndo vaifana kuitanga vaita unity mhuri first ivo zvakafanana neni handigoni kuzoramba vanhu kwanchangasa vari vana vatete vababa handigoni kuramba vanhu vana maimuzi vaya vari vana vatete vababa vangu asi vatsiri kana vakurwa ndofanira kupa dimension yekuti ukama hwenyu humire sei ende munozvarana sei so that tomorrow hapana munhu anosara achiti achizova nemubvunzo because we are talking of a family relationship inoenda further. Uyu neuyu nyanga pachinzi pachagurwa still vachafana kugarisana zvakanaka handinoona because hatidi situation yekuti nhasi zvakafanana ivo mairutire vamwe vari panapa ndaikuudza zvavakaita kuruwa netoko mairuti vakatora sisi vavo vafula busu kubva vauya pasitende yevachangazika uko kwana vogwe andika ameno matendera navo sehama ndika inandizozivi nasimbo mazviri ini ndagara sisaunovaziva maitereji samaiguru vedu but vana vavo vakauya vakuti imi makatocheka stendi yedu isu mukapa amedzeni kamfana kaya kaujiri kaya
kano via mombe papa jira katola munhu kakamugarisa next to stand yamaiguru vatemeka nemusoro bhibhiro gari yakakwira imba yakuda kutoferika but isusu tiri kuti necustomary procession vanofana kuwirirana at the end of the day uyu guguyu anofana kubenefita andika because still kuchine minda ka yekwantini iri koko William akazopuwa minda iri koko yavanofana kukombansetwa necouncil vapuwe imba kana mastenzi maviri zviripo zvomusha of course yes but uyu anofana kutamba zvinhu zvakaachizisa kuti ndina vatete ende vakabatsirana vari vaviri mangwana zvinofamba zvakanaka kana ava wena sunguma ivava uyu neava sunguma wena lirai vaviri nevhuzini vamhanisa hako kukhulume ngani yaloalimazi ungaziwena wazi William wena mntu anokutshela ukuthi umntaka William angakutshela ukuthi umntaka William susazi William wakhona uWilliam lo shoma kuyini lo mzulu andiyabo andiyabona lapha ngakakona idala lapha ikwaqala kona ukuhlala shoma lapha shoma la umazigane bayo ngomazakheni siyakutshela thina history yakona zazizalukwazi ezingalubhaliwe ngakona mntu angakwaziyo uyakwazi wena bona umazi umashoma wale uzindeva kusekhona lapho kubili saka umtsheleni ngozishoma so laba bafuze bawelelane kuhle kuboniswa lelo background wemakhombe mbona ukuthi banoshare sini andino indana zvanana fuka zvakanaka nezo ziyazi ukuthi uyu phaka developer nephaka chela zoma foundation usala nepo uyo wane portion yake iyi handika still vese vakatarisa nichi nekumvura kuya zvati basalese vagara vanoshare vari umwe uyu wena tenda naye kukhansi utomnyela tsamba kuti kuko kwamakuendawo kune minda umwavanawo ngabenefitoshi masenzi ake izvo zvakaita anatigeri vanotigeri vakatopiwa ukapungwa masenzi tutu yes ungaoda kudini kumunda ikoko kumunda ikoko ndoko hakuna gogo futi tiri pamwe chete nokuti pane rinda rambuya ikumunda ikoko kumunda imomo uko yekune rinda ragogo vangu mai baba shoma yalazira kuze ringcwaba lakhona ekhona nemahlahleni lama vachipatiso mawa mashoko amambo lo muchipatiso umfana kachipatiso lo ola kuzeni magwende awu mfana kabusa mfana magwende we panyaya yekubatanidza mhuri yandiri ndakati chiitwa muri ndakati chikwa muri panyaya yekubatanidza maita fuma zvawakufana kuita iwe kubva ipapo kuzvino munonogara pasi nemwana iwe mwana womukoma abcd mokochana zvakawanda imimi hamufani kuinsaitwa nevanhu inini vanhu vandovenga vanhu vanopindira munharaunda dzemhuri izvo zandichifarira imi munofanira kuita chizhai zvakanaka hapana kana nyaya apa isu vani mbuya vedu vamanyoni vakayapa lapa vakaisa hama yavapa sichava akadla munda isu tikamukira mudhara imi toda kuti uone ukabuda panze ako utarise stendi yangu zvayakaita kafishwa anguchera mwena wena watini watichuri tarisai panze yakaiwika ushwa iyanzwa zi hambu yaka mukuzvarana kwavo patakazotora vatete vebisu asakadliru takatonyarara handigona handichagoni kuzunza zuriani pakadaro vatara vakamenoti vakashayaatirikoti uyu chipatiso layo guku okakatesa paula mfanamo into zonke zi-eto disposer wena lo antu wakho imasagree kuhle akulaluto assist each other lapha senze so lapha umuntu ofuze abe umngane wakho wena igugu lavana ngabesithi abakwazi bazakwazi kwanto okuyakwazi alokho angekeli ukukhuluma siyezwana isiphathisi wazi lina lingathi lo yes uyabe seceleni uyedwa
but kusazosamdinga akuliqiniso khathesi anti sumbonile sengibonile mina ngabona umagwendere buyana ikhulu mina mzukulu zokanakela lanono William asukuzonakata unokama open na William khona lapha ngale nqola wow ngale nqola vele maphadoli what ndiye wangumkhoma mathola pinda mngoro sina sehla enqoleni sayaba sesikhokhelile ukusasichayile lokwenza ukuthi yena uyahlala lemgoni yebuya ngapi ikuzo bokungazi ukuthi umagwendele umzulu yabo William umalume ka William umalumali but ngakwazi khonapha but ngahle ngakuthatha ukuthi abantu bonke anti ngabantu banye anti kade sikhela ubona isecret ekhona wena uyazi abengayazi udadewabo kaWilliam nguyozala uGwande kanye lo uncube yes uGwande wabami yes udadewabo noma lo kakwazi dadewabo kaWilliam omdala kulomnyana umuntu wanguMonica nguyozala uGwande imoze vakamboya kumba andiyabo lingalita lo angisengikutshele isikret angazi andiyabo but isikhuluma i-history so lapha nakulalutho hayi akulanto elingayilwela much you must forgive and forget and phile kuhle at the end of the day you'll be happy. I don't think this when the fire sokuselele kuwe lo makombe dawo mamlanga nanti yini elizobuya dala phela laphana litshengisana yebesikhoniso litshengisela ukuthi loya ngaphi manga sophela mina ngicela ukuthi khona ngase ngibagabela abazulu bami laba ungazi wabe lo muntu awusabagabeli wena awusabegathela idalo wena phela usekhona ngokuthawala kodwa bengaze bathi hayi wena sibathi shala nento yakuyela emzini wakho uzulana hayi ngiyabonga nkosi lapha sasiqeda elungile siyabonga bakhona abanye impress andu sokuright yeah so